Saka zviri nani ka mupurwa wakafa kudhara mwana akabepura. Ngaitikumbirane zvedu. Amai, ndikukumbira ruregerero. Amai, ndikukumbira ruregerero. Saka apa ndikuda kuziva kuti parume venyawo vamuri kuti ndikudanana nawo inini zvaperera muno here? Vanotuka kuti mahure ibvai pano, makaimba kudya mari yemwana wangu nzenza, matasa vanoenda kuchikoro munodya mari muri mafeve, ibvai pano. Amai ava vanosona mapendi emwana wavo, vanowacha mapendi emwana wavo, yakataurwa maminitsi mangu irimo. Vanopfeka mapendi emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kuva chifushu, inini nemuromo wako. Muri kuona nyaya dzekuti pauti amai muroora ashatirwe tembo dzanga dzisingabude. Pendi ingapfekwe naamwene kana kusona marara mese zviri pachena ka izvi. Ndimuri chuma kura dare? Maakwirirani? Takakwirira amai vari kuuya ava. Pamusoro we. Isu tanga takagara kumba. Amai, garai so, tsikai pasi so. Makakwira dare muchiti chii amai? Takakwira dare tichiti amai akatinanga uroyi. Aunanga uroyi. Ndopatiri kuda chete. Amai hanzi makatinanga uroyi. Pamusoro ibaba wangu. Dai vatotaura kuti pakauya muroora wavo ndiakavataura zvino hatisi kumuona ari apa. Dai vatotaura kuti kwakauya muroora wavo kumba kwavo apa vachiti amai vangu vanditi varoyi. Zvino ndikuona agara uko. Ngauye, uya kumuroora. Muroora uya utibatsire. Muroora ari kwe? Ndiye wacho. Anozvezve izvozvo. Ape Zambia. Ape Zambia. Ndasiya. Amai bvumai munhu Zambia. Ndasiya. Waita sei? Mukati umu hamuna ano Zambia. Kuno kudaro kwamambo amai, kunongodira maZambia nemadhuku. Maona zvakachemberedza kudagara apa. Amai hanzi makandinanga uroyi. Na vakakunangai vachiti chii amai? Amai kufa kwavo. Ataurai zvamunoziva nokukurumidza. Isu tanga tiri kumba. Saka amai hanzi akati iwewe muroora. Hanzi nani? Achitaurirani? Achitaurira muroora wavo kuti ndaona amai Kaunda naamai Ravo vadarika vachibva uku vachienda uku. Vakudzoka kubva uku ndaona vachizura sanzu pane munhu kuti pamusoro. Two, Zura sanzu richi? Rine munhu pamusoro. Saka hatizivi kuti munhu akafa here kana kuti mupenyu hatizivi. Two, chimupurwa chamukutaura ndichamai Kaunda naamai Ravo. Vachitaura kumba kwamai avo nemuroora wavo. Ndini Ehe, two. Akusenza National Parks. Aitaura apa ndiani apa? Ava ndaitaura. Achiudza imimi. Ava aiudza muroora wavo. Akaudza Aiwa, akaudza imimi kuti muzoziva kuti kumba kwavamai ava kwaitaurwa nyaya iyi makaziva sei? Takaudzwa nemuroora wavo. Muroora, tipe maziviro awakaita uchienda kunoudza. Ava ndaamwene vako. Ndamwene wangu. Zvakaitika ndezvekudai, mwana akaswera asingagoni achirwara. Saka mangu adoko akuda kurara, ini ndakaenda kunogeza. Ndaenda kunogeza, mwana akanga arara akagara pavharanda. Saka mwana akatakurwa nababa vake vakupinda naye mumba kuti anorara. Saka mumba mangu nemagumbezi andakapetwa. Saka mwana akangosvika achiiswa pamusoro pemagumbezi andakapetwa. Baba vacho vakuda kupinda, vakuda kurara, vavaudza kamukacho kadiki kuti simudza mwana, pese simudza magumbezi kuda kurara, enda igezi. Uyu vasimudza mwana, baba vacho uyu mwana akuda kusimudza magumbezi ndopakabata chi pane chiruma tete. Anzi pane chiruma ndazoka unogeza kuona vanhu vamira panze vakabata mwana. Hana yangu yakangorova, anzi ndati chii? Ndizoti chishamiso chiri panapa ndikuona kunga mune chirombo. Ati chirombo, chirombo hwai. Apinda uone ndakati aiwa mundipinda aka pamwe inyoka pamwe ndoruma mune chii? Anzi mune chimupurwa unochiziva here kana handichizive. Pinda uone ndakati handipinde ndega. Vakapinda mupurwa wakabata mwana vakapinda munyika ndakati pakapeti. Chakakura sei? Chakakura ngoroko rwangu chakasimba kudarika ruoko rwangu. Vanda, chimupurwa chakaramba chakati tsetete, vanga vatochifuga magumbezi, changoramba chakati chakati kwasharara, vandangorohwa nehana. Ndatanga kunamata, ndangotora mwana wangu kwavari, ndamubatira mwana wangu yanga aswera asinganzwi. Kumutsa, kumutsa, kuramba muka, kuramba akangopusa chete. Ndatanga kunamata. Takangopfugama pachivanze pandatanga kuti kunamata. Ava baba vacho vari bhizi nababa vasedza baba manje. Vari bhizi vakutaura kuti chafamba sei pamateuza sisi vachitaura nababa. Ava amai vanga vari mumba mudiki. Asi zvese zvavaita zvezvaizvii. Ava rubvutana chafamba sei kunamata ndapedza kunamata ndabata mwana wangu. Ndabata vese mukadiki nekuti kuno kundoita zvekushanya nyika rekuno. Baba bva vati chiurai vakutaura navo ini ndati kune murume musachiurai. Ndichiri kurangarira zvakaitika kupi panyamaropa zvekuti vana vakauraya mupurwa vakabva vafa chi vese. Musauraye pamwe makachiuraya mauraya chi mwana wangu ari kufiswa. Mwoyo wangu kuramba ndochiuraya chete. Varume vangu bva vachiuraya. Vachikurira pavhuranda. Vamwaisa kuti vachikudikira pavhuranda ndichibhateti. Amai sachauraiwa ndakatoti amai mavaudza here ndakadaro. Vachadiwa ati handina vandati vasedzei vachiona. Vamai bva vasedza vabva vapinda vati baba Edmo mwana zvaita zvinhu zvenyu. Shona yakataura amai vachikandwa chimupurwa chechi. Baba bva vati kuita seiko iwe baba vakura. Chibva vanyarara chibva chazourayiwa. Chaurayiwa vachasiwa pavhuranda. Chaisiwa pavhuranda vachakwidibirwa. Vatarara. Tarara iye saki semubereki ndakabereka mwana ndakurara nokuti nhasi ndamuzvisa kuti mwana wangu asei. Nekuti mwana akazongopurungawo zvekuti ndaitamba ndichitaura naye kusvika kunze kwachiedza. Ndingomutsa akarara ndomumutsa. Makuseni baba vacho vakamukira. Vanomukira vavabuda panze vachienda kubasa kuchishapa. Vavataura nababa. Vanoti vakamukira vanosangana nababa panze vanotaura nababa. Vavataura nababa vakutaura toita sei. Aizvo vakazobvunza manje vokuti baba vandikuti ende unoita sei kunotibatsira. Ndinomushandirwa ndinotaronga panze apo. Aho ini mati chinga kana kuna ndichiona mudzidzi ndichinoshandirwa. Ndozodzoka. Aho right. Chibva vaenda. Mwana anenge ari nani ndende ndinoshandirwa ini vabuda baba vaenda kunoshandirwa. Baba vakuru vasara. Ava manheru vadzoka kubva kunoshandirwa. Vaenda ivo kunoshandirwa amai ndipo vakazomuka makuseni. Vanga vatori panze kudhara ini ndakapedzisira kumuka. Ndamuka inini. Ndakamira pasaidhi pana nehuku. Chiri kunetsa hamuna chiitiko ichi. Amai vakauya pandiri vakati munoziva hope dzakarota. Chibva ndavati marotei. Chibva vati ndarota amai ravo naamai Kaunda. Vachidarika vachibva uku kumadokero kumabvazuva uku vachienda uku vachizuva matanda havana kuti matanda anga ane munhu pamusoro. Chibva ndati saka zvinorevei handakubvunzawo ini handakuzobvunza kuti munhu yanga ari mupenyu kana anga akafa ndakangobvunza kuti saka zvinorevei sezvo ndakatodhiniwa kudhara zvinorevei amai bva vandii ndo zvinoreva ndovanzi vechimupurwa. Oh ndanyarara. Apo hope dzanga vaudza kudhara chii kuti varume vavo nyasanzisi vavo ndinobva ndangonyarara. Ava vaenda kunoshandirwa vadzoka manheru. Vadzoka manheru. Usati nhoroondo iyoyo tati ava vanhu vatu vanhu avaya baba vakaudzwa nani zvanoitika kubva kwenyu. Izvozvo zvakaitika zvandikutsanangura kuti ndisvike pakuzoti ndivaudze zvakaitika zvacho. Taura nhoroondo yenyanzwika. Ndiani akabva kumba kwenyu achifamba netsoka achienda kumba kuna amai vaviri? Ini ndakavaudza. Ndimi makavaudza. Makapagona here? Handina kupagona. Hamuna henyu. Makapatadza. Nokutoziva zvenyu kuti makapatadza. Ndakapatadza. Asi pano zvakakonzeresa kuti nditadze. Zvii? Zvakakonzeresa ndezvekuti amai vairamba vachitaura vachituka. Vanotuka inini. Maererano nokuuya kwandakaita pamba. Vaituka kuti vaituka kuti amai vanotuka zvinyadzi zvaise vanotuka. Vachituka kuti kudii kwasikana? Amai vanotituka tatera varume vedu kusa izvozvo zvinge tatera varume kuno ndokwavakuti basa. Murume ndaigara naye kuno ndokwavakuti kubasa. Mwagara naye kupi? Rudharwe. Saka kuno kwavakauya kumba ndokwavakazobva mai vakuti ndokuchipa kubasa vachashandira saka ndoita zvekuuya kuno. Kumusha kwamai ndokupi? Kumusha kwamai kwamusana. Kwamuti kumba kwazvikaitika chiitiko Kumusha. Kwamaimba, kwamaimba. Village kwambuya Kabvumba. All right. Saka vanotuka kuti kudii? Amai vanotuka zuva rega rega vadi kuona isusu Amai, amai inzwa pari kubvunzwa namambo zvikunzi anotuka kuti mutsekere. Vanotuka kuti mahure ibvai pano. Makaimba kudya mari yemwana wangu nzenza. Matadza vanoenda kuchikoro munodya mari muri mafeve. Ibvai pano. Vanokutukai. Saka imi makazorwadziwa zvokuti mukasunga unonyanganisa ukama mukanonodzana amai avo kuti hanzi zvinosunga ndokutaura Kwamba chiratidzo chechitunha chiri pamusoro pematanda ndizvozvo makanoudza naamai avo Ichokwadi, nokuti ini chakandirwadza ndechekuti amai vandituka vadzokorora izvozvo, vakazoti mwana adonhedza bhaketi ravo. Ndozuva rarakazoita kuti ava vazosvika pakuzvinzwa, nokuti ini ndakazosedzerawo ndichidairana naamai. Zvakasvika pakuti ava vazondibvunza kuti uroyi utaunkunze mupurwa ndowedu wakafamba sei, nokuti amai vakaenda kumba kweava ava vari pakati apa, vakataura kuti pane zvandichakuitirai kuti muzouya muona imba yangu. Iyo chimomireyo. Saka vashona iyoyo yakataurwa neava vachibudza. Zvandichakuitirai kuti chii? Pane zvandichakuitirai muzouya muona imba yangu. Saka shona enda kuibatanidza nechipurwa chino zvakazvaita nokuti mashoko anozobuda pamuromo paamai. Ndakazouya ngabva kushandirwa taura kuti pane syndicate. Ino amai, imimi muruti kuenda kunoudza ava manga mene muchiziva kuti vane chokuita kumba kwenyu here ava amai vari pakati apa? Shona yangu iri kuti inini ndakazorwadziwa nokuti ndakufunga mashoko akanga ataurwa neava kuti amweni venyu vanditi vauya kumba kwangu vachinditi pane zvandichakuitirai mugomo muzouya mozoona imba yangu. Iwe iwe Zvinokanganisa izvi. Sadzoke muno. Ava vasinga vanomubatsira nokuti inini pakutanga ndichigara pamunhu kumusha ava ndovandaiwirirana navo amai ava. Amai ava taenda kumba kwavo tichinotenga muriwo, asi amai vairamba kudya vachiti ava amai ava muroyi, vachitaura isu kumba vachiti amai ava Pamusoro, pamusoro amai, pamusoro muroora. Muroora. Rega tikurumidze nyaya iyi tisati tanyangadza ukama. Nekuti ukama hwanyangara kudhara. Ehe, ndazvizvi. Akanangana amai ahurwika. Anopedzisa kutaura ane muromo wakasununguka ndiye akanyangara. Amai akana vakazvitaura anosununguka unotaura ku. Chakanga chiri chiratidzo chaunga wapuwa pamberi. Iwewe muroora wati iwewe amai vari pakati apa vane mazwi avakataurwa naamwene vako ekuti ndichakushedzai kuti muzouya muzoona imba yangu, asi pane zvandichakuitirai. Ndo zvakaita kuti zvikuendese kumba kwaamai ava. Ai, mashoko manje ati ava vakanga vaudzwa kudari nanda kubatanidza manje nemupurwa uye netsananguro dzavaya nemurume abva kushandira kuti pari kunzi pane syndicate. Saka takubvunza mubvunzo uchiti wakagona here? Saka ava vamunyaka. Ava ndovakanyanya. Saka nyaya yedu inongoperera pakuti vanhu ava vafanira vese. Ava vafanira. Imimi naamwene venyu ndimi makananga vana. Imimi muri tu ndimi kunanga vana. Mazwera amai. Handigone kuti mufambe naamai ava pasina amai avo. Unozozvigona. Naye mwana unozozvigona here? Uyu muromo uyu unoparira. Unozozvigona. Handizivi pamwe chokwadi. Pamwe sindikiti mwana akabva apora. Ava vanhu vanozviita. Asi handisi kuti ava vanhu vanoita. Vanozviita. Pamwe chiratidzo chaitobva kuno mumwe munhu. Asi wakapara pavanhu vese ava vakapara. Wakapara pane mhosva hombe. Ava ndaamai vako. Ava ndana amai vako. Saka na ndibatsire dai. Hatisi kuita. Ava amai ava. Akataura ana mhosva. Zviri kwamuri muda kufamba kane vanhu amuvachenesa. Wozokananga uro. Saka mukuti chii? Mukuti vafambe naamai nokuti amai ndo vakawanana. Ndizvozvo. Mukuti chii amai? Mauya nani? Murume unyarume. Atizara ru. Uyai baba. Handinochangamire pakuona kwangu. Unoona vanhu vavagara pane muroora. Muroora uyu kana mamunzwa pakutangira mamubvunza akuti kuti shuwa ndakataura ndishuwa kavananga chi. Muroora asi kudzedzereka munhu agara. Hatitaura chokwadi chaakataura. Ndinoona nyaya inodzwa pana mabhuku. Mutemo unoti munhu kana anangwa uyu zvinoramba zvakati. Kana amai ava ndivo vanobvunza kuti mukuda here kufamba nemuroora kana kuda ngoiko nemuroora wenyu makanangwa. Ah, asekuru garai henyu ikoko. Garai ikoko asekuru. Garai henyu ikoko. Garai henyu ikoko asekuru. Vadatamba vataura. Vomira tamba vataura. Vomira vatange vataura. Enda kuchenurwa kwamadzimai aya. Tikaita shortcut, madzimai ako auchena. Ava vatingambovarambira nemuroora wavo vakazvitaura. Vakazvitaura. Haapenge kuita simba rokuzvitaura munhu. Asi paaita simba namweya ndopakaipa. Akarasika. Ashape, muri kunzi taurei namama. Ah, vasiyei. Mai mama vashedza kuti vataure. Mirai. Alright, ndani ndikukumbira varume vairi batsirai sekuru vangu ava. Vave zogara panapa. Padhuze. Ndiri kufungidzira kuti ka ndaibvunza kuti old age. But zvinotibatsira. Ndikukumbira sumudzai sekuru zvakanaka. Masunga. Gogo. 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 Agara akaseba. Nyatsoteereresai, nyararai. Ndoda kuti munzwe gogo avo sekuru achitaura. Dedzera kuno kwati zvako. Sekuru, taurai zvenyu sekuru. Taurai henyu sekuru. Adzimai vangu vakati ndarota. Ndati marotei? Ndarota mai Kaunda namai Ravhu vadhonza matanda. Chimudhudhu here? Asi pamusoro pechimudhudhu apa pane munhu. Munhu handina kuziva kuti akafa here kana kuti mupenyu. Akati ndikati amai hope zvadzinoita. Vanhu vamaona ivava kana makaenda kumuprofiti vanenge vasirivo. Hope idzi hadzikwanisi kutsanangurwa nemarevere adziri asi kumuprofiti ndakapedza ndakadaro. Ambuya mamuda kuzviramba. Ndichitaurawo kakutsinira pauri kutaura. Pamusoro ipapo. Amukana ndokupai. Baba ava. Ndakaita semanje. Mari? Baba ava. Ndivo varume vangu. Baba vatichimuka kuseni. Tinowirirana nepokuti baba ndakavati mufunge. Ndarota. Taurisai. Ndarota. Zvandarota. Ndarota pane chimudhudhu changa chipo. Asi pamusoro pacho nange munhu. Pamusoro pacho napa. Kunge pava nemunhu. Asi chindofanike kumadokero. Naikoko. Taurisai matauriro amunoita kana kutuka varoora. Ndofunga izwi rangu nyatsonditeerera. Ndoita kunge ndososoma. Ndomatauriro amai here? Zvakanzi izvo. Gogo. Ndoda kuti mutaurise. Kana musingadi kutaurisa endai munonyora mombe yenyu apa. Mondipa mombe mutaurira pasi. Ndoichiturikira kunge muchechi inini. Saka taurisai. Nokuti makasataurisa. Baba vativo. Wanitaura upenyu. Ndinoda kuenda kumuprofita. Asi handina kutaura mashoko ekuti ndarota amai ava naamai ava. Nokuti tagarisana gore rino nderechi 5 years ndadzokera nababa ava. Alright. Saka imimi kana kuti iye miriwo yekutaurwa iyi ndikatombonopuwa muriwo naivawo munyemba wakaoma. Ndatifunga kuti tofambidzana here. Gogo teererai ka. Gogo handina kuti sekuru dzokeredzai mazwi akataura nasinambu. Teererai. Handisi ndaisa mazwi Ichembera indinyeperei. Teererai gogo. Musarwe neni. Amai ava vakauya kwandiri vakati baba ini ndarota hope. Hongu ndarota hope. Ndarota hope amai Kaunda namai Lavo vadhonza mumatanga pamusoro pacho panga pakarara munhu. Munhu haana kuziva kuti mupenyu kana kuti akafa. Kuti hoo ndati a Zvakwana sekuru. Ndo pakaenda kumunhu. Inzwai ka amai. Izvo kudzokera nemurume wenyu kana kuita sei. Hazvisizvo nazvo. Zvine basa nemashoko anobatika anopesanisa vanhu. Hamuna kutaura nyaya idzi. Inini ndaona kuti muchifamba. Pakuti mutaure mazita ka. Pamusoro yanate. Ini mafungira angu inini. Chimirai katitaura. Musati mapindura mubayiwa. Uyo ataura kuti amai Kaunda namai ava. Murume wenyu arikutaura kuti amai Kaunda naamai ava. Uri mudzimai wangu. Hauna kuuya kumba kwangu ukanditaurira nyaya iyi. Ndakutaura izvese. Wakati kudii? Ndakati asekuru ndauya. Uri kuona bepa iri? Ndora ndakaenda kunomhan'arira. Kusasabhuku ndikatongwa. Zvino nyaya yasarira kupi? Kuno. Saka nyaya yakamhan'arwa iyi ndiri kutonzi inini nemuroora. Pasiyana pakuti mazita asi pahope ndakadi ndikavataurira ndiri kuramba here. Vakabva vati ahope zvadzinoita dzinongorasisa asi dzoda kumuporofita hatisi kupokana nazvo. Zvino manje kuzodzidza vatiwo nemuroora ari kubva ati vakataura mazita ndisina kutaura mazita ndopandikuona kuti hoo vakutemerwa nyaya kao ende kati ihope. Alright. Chiteererai zvamukataura. Ihope chedazambonanga munhu. Amai. Kana kukumanikidzwa. Ashape pamusoro wemba iyo. Nyaya iyi yakauya kumba kwangu iyi. Mai Shape. Teererai. Mai Shape. Ndinoda kuti munzwe mashoko amakapa baba vangu. Nokuti ndinotrasta baba vangu futi. Yakauya futi kwandiri. Zvaurikutaura kaizvi zvataurwa nemurume wacho ndakanditaura kuti ndakarota hope dzakadai dzakadai kuda kutaura amai ava nevava mazita kumba uko. Regai nditsinhire mubayiwa pamusoroi. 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 Ndini sabhuku wovanhu ava. Amai ava ndatokanganwa kuti maminetsi bhuku remaminetsi ndatisiya paona ndakumhanya. Amai ava vari kuramba zvavo ndafungidzira vamwe vachangoti a ndikukumbira ruregerero. Vakabatwa nemhosva. Baba vakapupura ivo vakataura vakati ndiri kukumbira ruregerero zvoshuwa ndakazvitaura ndakazviita. Saka semunhu mukuru ndanga ndichifunga kuti vamwe vachakumbira ruregerero kuna ana amai ava. Futi zvikopera vakazvitaura maminetsi aripo ekutenda kwavo vakatosaina. Inini ndini sabhuku wavo ndakavatonga. Vakati chiya. Vakati ndakataura hope zveshuwa. Vakasimuka vakaenda nzvimbo dzavakaenda dzese vachizodzoka futi. Vachitaura kuti kwanhingi ndadzi zvakati kwanhingi ndadzi zvakati kwanhingi ndadzi zvakati. Vachitaurira avo vakatanga vakatondoudza kuti ndozvataurwa nemabi edu. Ndikati aiwa nyaya inoperera kudara haiperere pano yehure hatitonge ndisu. Saka vakakumbira ruregerero kune vamwe. Vakatoti ndida kukumbira ruregerero kuna ndikati ini ndinyakuti kukumbira ruregerero kunani kune ava muwirirane pakugara munzvimbo. Ndo zvandakudzokerako. Ndakada kuti vafambe sekuru ava munhu mukuru. Hakuna chiriko kumba uko. Gogo, achinge abata dama munondigumbura manje. Nyaya dzehuroyi idzi dzakutanga nhasi. Dzagara dziriko. Mazvinzwa gogo? Makadaro manje zvinhu zvakaipa. Ndinoda kuti muchenurane madzimai aya makumbire ruregerero. Nokuti ndakakuti fambai njuga dzinodya inini. Idzi naMwari tembo. Kana muchida ndirovapa mukana wekufamba. Asi njuga dzinodzoka pana amai. Ichi hachisi profita. Kasi njuga dzinodzoka kunani? Saka zviri nani ka mupurwa wakafa kudhara. Mwana akabepura. Ngaitikumbirane zvedu. Amai Love. Amai Love. Amusirimi muri dzechimupurwa. Izwai mambo achitaura. Aiwa handisi kumboda kutaura zvezvimupurwa ndaida kutaurawo pane zvimwe zviriko. Nyaya yanga iri baba imwe yandakasiya iri mumaminetsi mangu kuti pamwe munozoinzwa yakuzoverengwa. Amai ava vanosona mapendi emwana wavo. Vanowacha mapendi emwana wavo. Yakataurwa maminetsi mangu irimo. Vanopfeka mapendi emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kuva chifushu. Inini nemuromo wavo. Maminetsi acho munawo. Andatokanganwa kumba ariko mazvose zvitori maminetsi. Zvakanyorwa nasekretary. Ashape mukuzvinzwa here? Makazvinzwa kuti zvakaitika? Mukunzwa kudaro. Mama munoziva sei? Amai, munhu anonyeperwa. Muri munhu mukuru kai, mune makore mangani? Inini. Eh. Ha? Munoona pane anochema musodzi egaro kugoti ane ushingo kuti unondidii asingachemi ini ndiri kaindi yayo zvekuti unondidii pane handachandokuitai ndirongotonga nyaya sezvairi ndinokumbira mukumbira regerwa madzimai ndikati abhadhare hamuna ndinobhadhara nacho ndikati fambai hapana chamunofamba nacho asi pachokwadi Tembo vakananga vanhu vuroya mai nyange muroora akazokanganisa neshungu akazonotaura akanga anyanyirwa. Muri kuona nyaya dzekuti pauti amai muroora ashatirwe Tembo dzanga dzisingabude. Penti ingapfekwe naamwene kana kusona marara mese zviri pachena kaizvo. Akakumaka indo aiwa haasi ataura izvozvo naini Iyo wanzi namambakuemusire shape achava akandibvirira iwewe ugeriche pfugama apa ukumbire regero kwako vasikana zvipere ngokutokonyera misodzi aibude. Aiwa ndinotsanga baba ndinotsanga dziri amai ndikukumbira ruregerero amai ndikukumbira ruregerero. Ndimbowapindura wayo mambo. Mati amai. Tanga matambira ruregerero wozotaura. Aiwa ndoda kuzowapindura ipapo kana ndatambira ndikapindura yenyama iwa. Aiwa pane pamwe ka vavo vanoti tindodana navarume vavo. Gore rapera hakusi kutanga. Gore rapera futi akambondidaro he musatenge zvinhu wamaira vhumo mukatenga muri wamaira vhumo amaira vhumo anondiurayisa anondiuraya amaira vhumo anoziva mushonga stereki. Saka ndikukumbira kuti ruregerero akukumbire here vakukumbira nechokwadi here kana kuti aiwa vari kungokumbira muno mamambo. Ko makadi kutikumbira patakagadziriswa saka ndakuziva kuti mari yangu yandabvisa kuno muchandidzorera here ndaininiwo ndiri munhu ndisina munhu anondibatsira ndabvisa mari yangu muchandipa imini here mari yangu yandabvisa muno mudare. Anondipawo here mari yangu yandabvisa kuno ina nde munhu anondi ndatokwereta mari iyoyi handisikuziva kuti kana vachikwanisa kundipa. Aiwa tinotenda. Saka apa ndikuda kuziva kuti parume venyawo vamuri kuti ndikudanana nawo inini zvaperera muno here? Aiwa isusu Amai. Amai. Vanosora botsa ona. Imi amai. Iye mudhara achine simba ripi iye wamungati angadana? Mati? Ashapa achine simba ripi iwe? Rokudanana naamai. Hapana. Hapana Ini ndikufunza kuti makavazocheka. Mwamirire chi? Ndikati hapana zvandichatara kana zvichitaurwa ndikapindura ndinonzi ari kutoramba. Hamusi kudzvanyirirwa amai munototonga nyaya sezvairi. Pamwe pacho tinoda kusevhai. Kutenderedza ndenge ndikuramba. Pamwe pacho toda kusevhai kuti musarambe muchiita zvakaipa. Ndiri kunzwisa kuti muroora apara mhosva kudhara. Ende mhosva iyi kai indiri netembo inobhadharwa izvozvo here katinomirira nguva. Ini ndandichifunga kuti ava kuti vakumbirwe ruregerero hazvifani vakatogona kuti apa huku pamwe vasikana vira mweya ingadzikama. Murume wako ari kupi? Ende munobata muhuku mupa madzimai aya. Wazvinzwa? Mupurwa wakafa mwana akabepura. Ndizvo achimbomira mwana akabepura kasi musazorana amai ndizvo mumba menyu. Iwo mupurwa wacho waibva kupi netembo usingazivi sango. Mashiripiti amotisinga munyika mabushu kare siyanai nawo. Ndizvo mumba menyu hatikuzotsvaga. Mambo ini kana kumba kwacho kwandogara ndinodinda zvikanganisira kuti ndinotera murume wangu kumba kumusha kwake ndouya kuno. Makaroorwa kupi baba? Ndine mhosva here? Makaroorwa kupi? Kuno kushamba. Ndima wazovaka musha. Zviro zvinonzi watora mudzimai kuti avake musha, ndiro kuparadza. Ava ndoamwene wenyu va. Chivatarisai vakura ka. Chingovatarisai, vatarisa zvenyu. Musaite mumasungatienzani mwaita mwana mudiki steri. Patimire pakaoma. Manzwa zvandataura here? Chionere ndaibata. Ndati Ndikutaura kuti patimire pakaoma panguva ino kuti handii Nhaiwe kutaura kuti handina kurara. nhaiwe muroora wazviona kati wakomborerwa kana waona kuwadii kusudurura kana waona kuti ava vanhu ava vaviri ava havagarike navo haugone kuramba uchikukwidzana navo nekuti ivava ndo varidzi vomusha iwoyo. Kusuduka ndichienda kupi? Aiwa, iwe nomurume wako handiti ava inzwaka iwe musikana uri kuona vanhu ava vari vaviri mushando wavo vari vangani vari vaviri ko iwewe chinokutadzisawo kuti iwewe uitewo musha wako nomurume wako muri vaviri chii? Kutorongawo kuti ite musha wacho. Ndozvatiri kureva kuti iwewe kana waona kuti vanhu vaviri ava vagarike navo iwe chaunoita chete unongosuduruka uvasiya pamba pani wopota uchiita nguva chimboteerera woita nguva yekupota uchiya uchizovaona uchidzokera kumba kwani. Isu tiri kuti isusu ka toda kudzima kutaura kwauri kuti iwewe amwene wako vanoita sei vanotuka tione kuti vanoteera here kumba kwako iwe vachituka. Ndakumuutaurira. Vakutendeka. Nokuti kumashure kwacho kumba kwedu kwacho vaiteera vachituka. Kutuka hamuna kutanga nhasi. Vachidzokera kumba kwavo aiwa kana vakadaro manje ka vachiti vakatuka vodzokera kumba kwavo aiwa zvinotenge zvino kamhepo kanoti fe but kana vachizogara muchigara makatarisana muchimuka kuseni muchitana masikati mangwanani zvinenge zvakatonyanya kana vachizokwira bhazi kuuya kuDarwin vachinotuka kuDarwin aiwa izvo zvinenge zvazvimwe. Aiwa ipapo mari mukuda kundibatsira asi. Ava kunoita tachebhaka ava havazivi chivanhu kana chizivi kana kuti chinonzi chivanhu handiti kunoziva kuti chivanhu kwete huku toti chivanhu ava vanyorwadziwa kuti pano chivanhu chito chekuti ava kutorwa murume kabisa pachivanhu ndozvikorwa naamai azvinyanya kuvadzimba murume wemanje takuchokwadi akabva atendera zvekuti pachivanhu kusuduka kuti pave nekuvakwa kambozovatira kusura mapeni kusurwa saka pano chivanhu chiri patuyo anoda chigonyarara pano chivanhu chiri patuyo anoda murume but musha kuda ndo akatoperera but pano chinyanga chikuti kuti chioda kuzotaurwa pachiiswa nesiri munomu ronaro asi kunokudza varume imi amai kana muda musha wenyu inozotigara pasi kwete zvatiri kuita muno tikambotonga dzimwe nyaya asi makambonere munhu anopfeka pechi tomuregerera asi amai tikuvaregerera tikuti isusu ngavaende nechi nenyaya dzavo anosuna jeyani murume watikambotonga anosuna pechi mwana wake tomusiya achienda azviite asi tomusiya munhu aenda sei saka ubata mazwi murume hamusine demo demo vanoda advice yokuvaka upenyu uri kuona mudhara arapo uyu atezvara venyu chianakidza kuroverera mukadzi wavo uya mudare mune kuti ndikutaura pamberi paMwari imi modiona kuti waita mwana mudiki iwe wazotaura mugere sei mumba kwenyu Dzimba dzenyu iwewe naamwene vako zvakaita sei? Inini handina imba kumwe. Kana ndatouya iyo imba yakavakwa yacho yakavakwa nababa munini. Ndo yakavakwa ikabva tinotorarawo square ndo vanenge vari ndo imba. Sabhuku wenyu ndiani? Ndambu yakabvunda. Vapika musisi. Yes. Ndatenda. Imi mamusikuona amba wagona amai. Yes. Tobva tadaro pamusoro pababa vakagara pavo vakauya kumba kwangu baba vakati amai vandibata vandigwina ava baba vakauya kumba kwavo vakati amai ava vandigwina. Ichokwadi here sekuru? Alright, azviita. Ema ambuya, ambuya. Munouraya sekuru ava. Kana mafunga kuti mimi dzokerai kumba kwenyu kwamakabva ndo mashoko angu andokusiyirai. Ibvai muende kumba kwenyu kwamakabva munoitira vazukuru venyu vanahanzvadzi izvozvo munomati imi makuna kuna akadaro imi amai mimi Dai ndine mukana ndaida kufamba neni, asi handisi kuda izvozvo. Nyaya dzese dzokutaurwa izvo, chimupurwa chinopinda seko. Handisida kupai mhosva, endai mumba zvakanaka. Handiti iwe tinomuona sabhuku kugara iwe. Asi iye anoda kubatsirwa, mambo. Iye anoda kuti mukadzi uyu aite nguva yekuti ave nemubhosi. Munogona kumupa pokugara, asi murume wacho anoda kutoti anga ari apo, uchitomubatsira, uchitomuvhura njere dzakaratidza kuti munhu akaputirwa. Anoenda, anoenda ikoko. Kana vazwa zvandataura, kune vanhu vakusepuko vanoenda unoona varume vabatsirikana. Asi sunga ikoko, imimi munopuwa huku dzenyu nemwana unosisira kuzorwa pawo. Mazvizwa? Mopa huku dzacho amai sabhuku avadaidzwa. Ana amai, ndine urombo, vana ava kana vachitadza ndevangu kutika. Mazvinzwa? Echindai kumba. Vamwe. Alright. Kamusoro baba.